Now, ndandichinzwa audio yaTemba Mliswa. Now, Temba achitaura munogona kufunga kuti munhu ane moyo unofunga, unonzwira, une rudo. But Temba is one of the worst people that you will ever come across. Temba chese chaanotaura, it's to his own benefit. Temba chinhu chese chaanotaura haatauri kuti nyika inake, anotaura kuti vanhu vafunge kuti munhu anoda vanhu, anoziva zviri kufanira kuti zviitwe. At the end of the day, zvinofanira kuti iye azoiswa pane chimwe chidanho chinenge chiri nani, zvisinei nechekuita nevanhu. Now, indoda kubvunza something inini. Whatever that Temba Mliswa is saying, he is saying it in defense of Emmerson Mnangagwa. As if Vice President Chiwenga is trying to be unfair nezvinhu zvavari kuonesa waMnangagwa. But indiri kuti, who is a better leader between the two? Isusu tese tiri kuraisa mapoints kuti Emmerson ari kuuraya nyika. Why maChina ari kuita zvaari kuda? Handitika. Vana wiki neuchivhayo vari kurova mari. And everything is pointing back kuna waMnangagwa. Totarisa nhau dzana Mike Chimombe, mafambiro akaita mari nekuti mari dziya dzakaitwa dhiri dzakaendepi. Those are the same things zvatiri kupesekitirwa zvaita kuti tinge tichiita political activism tiri in exile. But Temba anotaura achida kuportray General Chiwenga as if he's a bad person. But my question is, Temba wakatanga urutsa kutaura kubva rinhiwo? Temba wakavengwa navanhu vakawanda, unorepa, unoba, unoita extortion, unoita fraud. Hauna chaunoita Temba iwo chekuti tinganatsa kuti Temba akashanda akazviitira chakati neziya rake. Zvinhu zvako zvese ndezvekubvuta kupamba uchitora uchidii neextortion. But mukurutsa kutaura kwese kwauri kuita uchiataka General Chiwenga. General Chiwenga havana kana anything chawambotaura kuti onai Temba ndakakutadzirei. Urongosiyiwa wakadaro. Vanagaro vanenge vachiataka left, right and center. Vari kusiyiwa wakadaro. We've got hundreds of people in Zimbabwe who are attacking General Chiwenga. Temba, I want to let you know this. Usataure kuti iwo hautyi, because you know kuti General Chiwenga avapo kuti chataurwa nezvavo chakati vautotora pfumo kuti regerai ndinobaya. He is not that person. He knows the principle of leadership yekutaura kuti we are not wired to the same frequency. Hatisi marobots tese. Therefore, munhu akaita umwe muono wake, haufaniri kuti umupersecute kuti because wataurei izvozvo ini ndiri shasha inini dai kuratidza kuti ndopedza. No. That is not leadership. You know Temba kuti General Chiwenga is not a person that settles personal scores. Haumbofa wakatotsvagwa. And one of the reasons why uri kutoridza pito yako stereki, uri kutoridza pito stereki uchiti ndikazowana chinondiwana, wobva wati General Chiwenga naMnangagwa wacho saka vakafanana, siyai Mnangagwa atonge, because vamuri kuti vaMnangagwa haufaniri kuita not the same things zviri kungoitwa naChiwenga. To try and use an excuse yekuti ukazofuma waatagwa woshandisa that against the vice president. But Temba, you are too small for the vice president. This is one of the main reasons why he's not going to fight you, to retaliate or do anything, because you are nothing. The moment he addresses people like you, Temba, he's reducing himself to your level. So munongosiyiwa makadaro. Why? Because Zimbabwe ine mutemo. Nguva yakwana Temba, kana une mhosva dzako dzawakapara, ndo dzichangonomira newe. Vachiwenga hauzombofaka uya kuti Temba wakanditicha. Kana usina mhosva farisa, it's fine. Asi Temba, kana uchiziva kuti une mhosva hako dzaunopara, uchishandisa proximity yako to the president kuti iwewe usasungwe, just know kuti musi unofuma uchinzi njuga dzakatena Temba, kana une munhu wawakarepa, the law says, since time immemorial, the law has always said no act of arrogance will go unpunished. So Temba, zvauri kuita zvese zvichazokuwanawo kana uchifunga kuti uchiramba uchisimbisa zvigananda, zvichaita kuti usasungwe kana kuti mhosva dzawakapara dziregererwe. Hazvidaro mukoma Temba. Hazvidaro mukoma Temba. We've got people who are in exile right now. Inina, I'm there. We've got many others who are in exile.
mhosva dzavo chaidzo ndedzei? Nawe kuti vanhu vane miono yavo yakasiyana neyaMnangagwa. Being a leader does not mean you're doing people a favor. It's a mandate yaunopiwa neruzhinji rweZimbabwe kuti tungamirira zvinhu zvinake. Therefore, anyone can hold you accountable. Anyone. Whether munhu iyeye akaenda kuchikoro, whether munhu iyeye haana, whether munhu iyeye ibenzi, whether harisi benzi, chero achikwanisa kuisa X paballot paper. Handi muri kunzwa? Opinda muballot box, oisa X wake, vote iroro yoverengwa ichinzi haisi spoiled vote. Munhu iyeye can hold leadership accountable. So ndoshamisika Stereki Temba uchita unge munhu anonzwisa Stereki achita se, why is it that Temba iwewe you used to be criticizing Mnangagwa, uchitaura kuti Mnangagwa ari kusiya corruption, Mnangagwa zvaari kuita haana time ari pachigaro, he's ruining things, this is not what people wanted him to do. Where did that language go? Corruption is increasing by the day. Corruption is increasing by the day. And with this rot which is currently going on, why must you attack the only person who is speaking against corruption? Because zvinhu zvaari kutaura zviri kubenefita majority yemaZimbabweans. Why are you attacking that person? Can we honestly say Temba is sincere? Temba is genuine when he does something like that? No. That is wrong. That is wrong. Temba is bogus. Mukaona Temba Mliswa, maona Christopher Mtswangwa, those people are up to no good. They will do anything for money. We're talking about cunning people. But whatever they say is the best recipe for disaster. It will actually plunge the nation into chaos. That is why I'm saying when we are to hear good things, that narrative, we least expect it to come from people like Temba Mliswa and Christopher Mtswangwa. Never. Hakuna zvinhu zvakadaro izvi. Teererai Temba Mliswa at your own peril. Mozotiudza pamberi apo kuti chamakabuditsa china yeTemba. Izvi zvaanenge ari kusimbisa vanhu. Ndiri kutaura mangwana muchazonzwa dzimwe nyaya Temba akutaura kuti makandivimbisa zvakati hamuna kundiitira, makandisenzesa inini. Never in life trust people like Temba Mliswa, like Christopher Mtswangwa. The Bible talks about something interesting. It says, be careful. Beware of wolves in sheep's clothing. Therefore, there is a thin line between light and darkness. Muchiona vanhu vakaita sana Temba vachitaura munoti haiwaidzo makava, you regret later maiswa musango nadzo type idzo. Mambona sabhuku asina mugadziri.